I'm a single mother, ndine 26 years, handina kunyanyokura zvangu. Ndinoda kureurura kudyisa murume kwandakamboita. Ndichiri musikana pandakawana basa remushopu, ndikatanga kusenza basa rangu zvakanaka. Madam boss vaindifarira zvisingaiti. Kwakuita mumwe mukadzi wacho wechitu, anga asingandide, saka ini ndaive ndisina zvangu basa nazvo. Mwedzi wekutanga wapera, handina kuita shortfall, wechitu same, wechi3 pakashota $350. Boss akati basa hurigoni, saka siya zvako. Madam boss vakati no mistake iriko, ndokugara pabasa kwandakaita. Mwedzi ichifamba, ndaibhadhara mari yavo zvishoma nezvishoma. One day app yangu yakapinda SMS yekuti hi baby, kuri sei kubasa, wadyei nhasi. Ava vaiva boss, ndikati dzawira mutswanda dzichanetsi kunhonga. Kuri bho zvako ndokunyarara zvangu. Then rimwe zuva ndokuona SMS yemari, zvikanzitenga food, ndikati okay. Mazuva akafamba kusvika pakudanana. Gore rekutanga rakapera, madam boss vahombe havana chavaiziva, kuti mudiki aiva achiziva. But chekuita pakange pasina. Kusvika umwe musi ndazotumira SMS kuna boss yerudo. Apa madam boss ndovaive nefoni. SMS haina kupindurwa. Uye madam havana kurega kundifarira semazuva ose. Munongozivawo chero asiri wako murume, unonzwa shanje. Ndo zvakaitika pandiri. Ndokuenda kune imwe mbuya kuti indipe mushonga wekudyisa. Yes, ndakapiwa zvikatoshanda. Apa madam vakuru vaive vakuziva zvavo, nekuti murume aiva akupenga neni, asi aive angoita kakupusa so. Nguva zhinji anga akupedza ari kushopu kuya, mimba ndokubva yabata. Yava ne5 months handizivi chii chakaitika. Ndakazongonzwa zvichinzi mai vamadam boss vakabuda pandiri vachiti ndimbofambe. Ini namai guru vahombe nemurume. Apa guleza hapana kwavaiziva, chero murume hapana chaiziva. Ini ndikati handei, ndokuenda kwambuya vaya. Tichisvika kuya, amai vakabva vabuda pane mbuya iya ichitaura zvayakataura. Ndakatenda Mwari kuti handina kubuditswa zita rangu. Guys, murume akabva apiwa zvokurutsiswa. Mahwana aya ndopaakatanga. Semunhu aive nemashops akawanda, ini ndaive kwangu ndega. Murume aiuya achifona achingoti riri sei basa baby. But guleza havana kumira kundida zvavo. Mimba yakaita 8 months, baba vasingauyi zvavo. Ndikati hameno ikoko. Apa staff yange asingachauye, kusvika ndazobva ndega. Guys, varume havadyiswi ava. Ndakazopinda mumahwani ndega. Ndasara nenhumbu iya ndikazvara mwana wangu ndega, ndisina kana chinhu chandaiva nacho. Apa pabasa paya ndakazodzingwa. Ndakatozodemba kuti dai ndakangozvitsvagira murume wangu ndega ndisina kumbobvira ndaita zvaboss ava nekuvadyisa uku. Musambofe henyu makadyisa varume, because pakaitawo munhu anozvibata kuti pane zvinenge zviri kuitika, akarutsiswa zvese zvinobva zvadzoka to normal.